You promise. I promise. Mira que ninguém ditor. Uda kuisa kupi kwa juu. Muri ndeti munhu yamunonoti Kuisa ku left. Alright. Musazonyanye. Aiwa handinyanyi ndinoita zvakanaka ndizvo. Mira ikati ningi nditor. Musatya, just relax. Relax, relax. Manya iya, ndisambovhundika ndizvo. Nditora zvakanaka. Chibereko mo. Sebera. No. Zvakanaka ndizvo. Ndotora mira chibereko. Mira, musavhunduka. Mira ika. Musavhunduka. Mira ika nditori. Mira.